tinganakirwa ine nyaya dzinonakidza maningi nedzekunyengana kwaanhu. Tinganakirwa maningi kuti anzi anhu teiti kuti he ubano he unoda kutoenda kutolatuzwa, unongeda kutolatuzwa kana ulatuzwa. Akati mushonga unofanira kuti ushandiswe kumwiwa mazuva matatu. Saka washandiswa kumwiwa mazuva matatu, mushonga uyu ukatadza kumwa mazuva matatu usati wamwa auchashandi. Saka inini ndakamuti uya kugara pamudzimai nditaurire kuti ndingamwa sei mushonga wacho ndisingazivi kuti chikomba chacho ndiani. Saka unofanira kuti nditaure kuti chikomba ndinhingi para kuti ndione kudini kumwa mushonga. Ndoya kutsimurira pana uyu. Makambozwa rezvekuzanzi nyangwe murume nyangwe zvikazi murume wafa. Afa murume musati mwabika doro ukasangana nemunhu kuti waiswa ino kwacheno kumashure kwacheno kupishira futi. Tich-Kach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tich-Kach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tich-Kach MTV tinodzifambira. Ndochipondora tete. Pamusoro idari. Ini inoitwa Timothy Mutugu. Ndinoitwa Timothy Mutugu, ndinogara kwaZimba. Ndinoshandira Mozambique. Nemwedzi waJuly ndakauya paumba. Asi ndauya paumba ndakasvika paumba zvekuma 4 o'clock mangwanani kuchakatosvipa. Ndasvika paumba ndakamutsa vana. Ndamutsa vana Elias naLavu ndikati ndasvika. Asi ndasvika ndakange ndine katende kendanga ndinako. Ndakagwimba katende nevana kunze kweyati. Ndagara ndikatuma vana kuti ndinokumbira kuti mundidaidzire vana tete nevazukuru. Vakadaidzwa, fumirei vakauya vese tikaungana. Taungana ndakataurira natete kuti ndaikumbirawo kuti mundibvunzirewo mudzimai. Tikanguva kese kendapedza ndisiri panapa ainge akanasa kuzvichengetedza here. Akatorana naye akaenda kunze akamubvunza kairi katatu akati masiri akazviita ndizvo zvezvakaita. Tikati zvakanaka, vanhu vakapuwa chikafu akaparadzana. Tikarara, fumirei ndakamudaidza mudzimai ndikati iwo mukadzi wangu takabereka tese vana, unofanirwa kuti unditaurire chokwadi chiripo. Wanditaurira chokwadi ndokuti ndikwanise kupinda mumba umu. Saka iye mudzimai akamboda kuramba, achida kuramba, akazosvika panguva yekubvuma kuti shuwa ndakadini, ndakakanganisa, ndakadini, ndakavhura. Ati ndakavhura, ndikati zvakanaka kuti wakavhura. Saka painga pana natete nevazukuru, seiwo usina kuvataura kana kutaura tete umwe kana kutaura muzukuru umwe kuti nyaya yakaitika paumba panapa ndeyakati ndeyakati, waasiya ichienda. Saka kudai ndisakubvunza ndichikubvunza ndasvika nokupinda mumba, ndadai ndiri mupenyu here kana kuti waida watokanganisa upenyu hwangu. Zvadaro ndakamubvunza ndikati inini kudai pane mushonga wekuti ndidye kuti ndione kupinda mumba mako. Saka iye mudzimai wakati pane mari ndakachengeta nokuti ndakati handina mari. Iye wakati pane kamari kendakachengeta. Mudzimai wakagadzira iri Sunday akatora mari yake amenoti mari akaenda kuMozambique. Aenda kuMozambique akauya chimandiro asi akauya asina chinhu. Asi auya asina chinhu anotaura kuti munhu ndasvikira mbuya ndasvikira uko kuzvimvura zvitatu. Ati panodiwa muridzi, hazvichati kuti iwe ubate chii mushonga. Saka ati hazviiti kuti iwe ubate mushonga. Zvinane kuti iye auye kana kuti mwana adini auye nemwana. Saka ndakati handikwanisi kuti ndiende ikona kuti kuti uende nei uende nemwana. Saka akatora mwana Lavu akaenda naye. Aenda naye akasvika kwaakasvika kun'anga kuya akagadzirwa mushonga akauya nawo. Akati mushonga unofanira kuti ushandiswe kumwiwa mazuva matatu. Saka washandiswa kumwiwa mazuva matatu, mushonga uyu ukatadza kumwa mazuva matatu usati wamwa auchashandi. Saka inini ndakamuti uya kugara pamudzimai nditaurire kuti ndingamwa sei mushonga wacho ndisingazivi kuti chikomba chacho ndiani. Saka unofanira kuti nditaure kuti chikomba ndinhingi para kuti ndione kudini kumwa mushonga. Saka iye mudzimai
akataura ngati nini munhu ndakasangana naye kuchakova nokuti ndima yeutano ari mu Red Cross akandifonera kuti ndasarudzwa kuti ndipinde mwini mu health ndikamutendedza nofunga 3 to 4 years ari mu health eishanda arimwo saka handina udini handina kumurambidza saka wakazogona sei kuti uite izvi zvadaro ndakati zvakanaka ndakadaidza futi hama nevazukuru vakauya wauya ndikati mishonga iri apa zuro takanga tiri panapa asi wakarambira asi nhasi mishonga iri apa saka nini handikwanisi kuti ndidini ndimwe mushonga saka takanetsana nemudzimai handina kubudisa machira handina kumurova handina kuita sei asi ipapo ndakafonera sekuru chemu anova ndiwo muzvadzi mukoma wake akadaira ari kunyamusundu kwavari vakadaira angati yo mutugu wanga wagara usikadi chini handadzi angati pamba pangu pana pashata mudzimai ndabvunzana naye wati zvakati saka hatina kuzwisisana akapopota achikwira kuna mai sezvo mai kuti vari kunyamusundu saka nosei kuskyline akasvika ikonako otobetserana namai vai kundituka tiyote kupedza mari yekurora tozotangira apapo kuenda mberi wedu mwana abvipo paomba ndo zvanga chintaura chibetsera iwo saka zvadaro paya nini ndakazobva ndatodini ndatoti zvakanaka ndakabva ndatoita chinya ndikabuda ndikadzokera kuMozambique sindadzokera kuMozambique ndoona nguva dziri kuenda nokuti zvakaitika muna July pane zvinezvi ndo pendakazosvika nenyaya yangu kwaHeadman angati yaiperere muno tiye kuti iende kupi kwamama nini mudzimai handichakwanisi ngoti chitambura chaakapuwa chekuisa mishonga ngeichi ndo chaakapuwa chekuti chiisirwe mushonga ndipochi mushonga wacho uri umo pane wekurya nesauti pane wekubhorisa nezai zvese zviri umo zvekuti ndisarutsa ropa ndisahaza saka ndo zviri pano mambo weye mushonga wacho saka ini ndauya kuti izvo zviri zvandisiri kubva ndiri pamhatso pari kunetsa kuti nditsike ndikutobva kutiri mushango ini pane chemunopikisa here kana chemunowedzeredza pazvinhu zvataurwa apa maererano nezvinhu zvataurwa nemurumurapo Ai ndiripo isho wangu. Ndaida kutaura pakuti ndaikumbirape iwewe usakambira chinhu chisi chako chousingazii siyana nacho urisivhe chinhu chounonga uchitaurirwa nehanzvadzi yako ndiye atete yako kana kuti ndiani ukavhiringa uchapindawo shuwa hanzvadzi yako yanyengwa iri pamurume wapedza iwo woda kupa umbo wakamira uri pamberi wakadai akana uriwo hautsveruko here kana noyo hazviterudzere Bernard iwo nini muzayo mwana wako wonyengwa wapedza wapa umbo wakamira kudai apa uri kumurume akushinga kwako inini ndaide kuti ndiri Jesse Shabiso ini ndaide kutaura pakuti paakabve pamba akataura kuti inini handichadine zvako ochoenda aenda nofunga akaite kuma 12 years datisikafonerani kana kudini kana kutaura tese ana ndine ana akandisira ana 5 ana andini ndakasara ndeiriritira kubva grade 1 ndeichengeta ana ndichichengeta ana ayani ese ari 5 ndichichengeta ana ayani kusvika ana ayani apedza grade 7 umweni wacho watodini watoroora
umweni wacho watodini watororwa mwana baba apana. Umweni wacho mudoko wacho baba acho asaitoaziya zvachose, haatozivi kuti baba ari kure, asaitoaziya paupenyu hwake. Kwaakutogara ndokuchizoti paari kutaura panapa ndokuchizouya. Asi inini ana ndaichengeta ndega, hapana chaaindibatsira. Asaifona kana kuti ndaizive kuti waitoti andichadine zvako, wakatoti andichadine zvako. Makana Tinzwe here. Eya. Kubhadharwa pakuchengeta ana kwendakaita ngekuti wauya ndokonoti ana ake akura. Akagara makore manganai uyu asiripo? 12 years. 12 years. Ya mashoko ari kutaura inini ndiri munhu unongoenda ndichiuya apa pa 4 years 5 years ndanga ndichida kunatsa kubata shoko chokwadi zviri kutaurwa ndizvo here. Ndaida kunatsa kubata kuti pa 4 years 5 years zviri kunatsa kutaurwa ndizvo here. Machechi taisangana Chipinge kwana Machongwe kupi machechi taindosangana nevana teisangana. Uyu Areas wakatomboya akafunda grade 6 grade 7 form 1 form 2 kuMozambique Areas. Saka apa manje paari kutaura iye wakazoti inini ndikuda kubhadharwa mwana umwe ndikuda 600 US pamwana umwe paana 5. Saka nini ndakati inini mari handikwanisi kuti ndibhadhare. Apa wakandifonera ndikakutendedza kuti enda kuhealth. So nosei kuti kuchakohwa kwacho ndo kwaenda kumarket kana kuti waingaenda kukosi ndo kwaakasangana nezvona izvo. Saka inini kuti ndikwanise kuti ndigare zita racho handichariziya sewakataura. Kuziya kuti vauraya vane ngozi. Nhasi tiri kuitaura ngemashoko asi inhau ichatera. Handiti muri kupanzwa here? Ana Menard, paita nyaya yeblood up. Pane nyaya ichatitera, saka pamhinduro dzese dzemuchazotaura ndinokumbirawo kuti mubatsire. ndinawo amai. Imimi maizoenda kuzotora mushonga sei imimi moita motora mushonga moti uyu unoryiwa nesouti unoryiwa nemazanda. Ndizvo maizoenda kotora sei uyu musina kana mufamba naye kana kumutora shamwari wena shamwari kana makore wakaenda aya ndakazobwizura riya. Akanga atobvunza panga kuri kutonyengedzerana kwaakatoita. Kusangana panga pane nguva yakadini baba ari kubasa 12 years. panga pane 12 years. Atete ndizvo atitani magraza Oraiti ndo atete nyu pakuti mubvunzo wasara pakuti pakaenda Mozambique panga kuri kurambana here kana kuti panga kuri kubasa. Halo Mozambique kubasa here kuti makamatorambana? KuMozambique kutogara kutori nemushauriyo nemhuri ndo kwaanga watogara. Unotaura munhu unekodzero here yekuti mai mauti anonyengera pamazo pangu? Dai ndingati haimoti haichakudi handika usina kufa pamazo pangu unonyengerwa muyana kwete kunyengera pamazo pangu pandakakuroora ndisinyasa kubvise mari ndoya kutsinura pana uyu. Makambozwa rezvekuzi hanzi nyangwe murume nyangwe zvikadzi murume wafa afa murume musati mwabika doro ukasangana nemunhu kuti waispaino kwachenu kumashure kwachenu kupishira futi. Saka chii chekuti chianhu chinofana kuramba cheindotedzwa. Inini ndaida kubvunza uyu muzukuru wedu Mukadzi kuti wakaenda here kuna Anenadi kovabvunza kuti Anenadi we mwamuna wane 12 years asiripo. Hino inini kuchagara pamhatso handichapakoni. Poswinya mwakaenda here kotaura? Apa tinaona kuswerere nyaya nhwe. Mukadzi wakanyengwa akatenda ndakanyengwa. Odiwe kuti tichikumbire kuti tiise kuna musharuka kuti pa. Mabara kero zvera akanyengwa.
pone judgment zvakaiti wakanyengwa akashanja zvipamaso pano. Inini ndanga ndichitokuita ini ndaikumbira kuti pamakore ndakagara ndikuchengeta ana ake kwendakaita pakuchengeta ana ake ndaishanda ndegavhina ndaide kuti adini hake andibhadhare pakuchengeta ana kwendakaita handisi kuti ndinogarepo kana ipona paakauya takataurirana kuti inini panapa handisi kudini handigari pano handichadizve pano asi ndiri kukumbira kuti undidini undibatsirawo pamare yekuti pakuchengeta ana kwendakaita ana ako akasiya kana munapukeni kana chiinyi chaakanga atenga chaibatsira pamwana hapana. Pamusoro ini chandaida kubvunza wakanora ero. Pamusoro ndade kuti ambuya yadai aitibatsirawo kuti ana anaya ngaakere muisano eshe. Ana ngaakere muisano. Kuti tingakona kutonga kuti ana anange muisano. Amwe ndedu. Ana ngakese. Ngakese. Ambuya dai mwaikona mwakatengese makabichi handiti makabichi mwakatengesa mwaititokumbira kuna anaboenda parenda ino endi mutongo wakubvira kuna misharuka kuti munokona gara ino here kana kuti mutenda ino mwezonozomangarawo yenyu yokuti munoda kubhadharwa. Saka murutaura kuti hanzi munhu nyangwe kasiwa pamhatso pemunhu zvinoreva kuti hanzi unyengwe kuti uzotaura kuti hanzi ndibhadhare because ndakachengeta anapo wechigara pamhatso pani wechigara pastendi pani mbuya zviro zviruzei mwanhu inini ndada kuti pai mambo ngachitaurira mambo ngaabvunze ngaataurire mukunda muzukuru wavo kuti ataurire arenati kuti arenati uyu mukwambo mutugu uyu wainge mukwambo nyasi haasisiri iyena mukunda ucho chechitaura kwaakaende konyengwa kune mukwambo umweni. Bozi tirikurine gomba rakauraya uyo zvindiri kukutaurai panapa andikusimira. munosimudza maoko muchisimudzwa amenati inini ndiri kuda kuti ndibvunze mukwambo wangu kuti ana wakati matenda kuti ana ngake saka maakuti pahayo pangidzirwa mukwambo umweni asi ana tinoti mudare muno matidi kushandisa doro tangwa budisa chiro chiri maumwamo budisa ngatibude pa Dari mere chef. Munachoka. Dari mere. Apa mukunda wangu wataudhura zvakanaka ndakanyengwa saka ndakanyengwa ngune pamaso pakati chadi iye uri kwayo nayo asi niro kuti mubvunza mukwambo wangu kuti yo mukwambo yo wainga neshuwa ere kuti uende kouya nemishonga yekubatise mwana wangu mutiende kotongana kumba kwenyu musina kumboti baba ngauyo pano mwana wedu sio wakauya na mushonga asiye wako mwana wedu wakauya asikutuma ndiye pea kutuma ndiye mwana wako wakatimotendoka demshonga mama wakawani mushonga kubva Mozambique ndiye wakauya nemwana lavhu ini ndakanga ndazazviti kuti wakaende wakaende kun'anga ndiye mama wakaende kun'anga ndiye mukunda wangu nemwana wake asiyena waende kuti aende kun'anga asikambobviri baba hapani mwana wangu kakadaroko here wambozobwa mukwambo wakaende kun'anga mwana wake ndiye waituma uno mwana wake ambuya ngaende kuri kwaune mukomana wakazvitose kudanana naye
Onda nana ese. Aiwa. Ngatisiye kwetiri kubva nekwetiri kuenda. Aya atenda anditi uyu mumangari anditi tochizwe kumukwambo zviri pasi pamwoyo pake kuti mukadzi wake wakashamisa kuti uda kuti mudzime yake amuripire zvipi zvatopera mambo wagura zvasazai murikorochomerire orange inini mudzimai uyu handichakwanisa kuti ndigare naye, handichadi. Asi iye mudzimai unokwanisa kuti aende kugomba raakasangana naro, ngokuti ndanga ndatoitawo zvakanaka kuti endawo kuhealth 4 years 3 years itoshanda itobatsirawo pamhatso kubatsirana. Saka inini mudzimai handichakwanisa kuti ndingagara naye, ndo zvandinogura mama. Hapana chinobatisa munhu kuba akuna mamisi mwamuna kuroya akuna mamisi munhu asi kudini wakanga akapedza kubvisa marere pazvere plus kuitira kuti mbuya wawo azonibvunza mubvunzo iwayo pamusoro. Inini mukazwa ndikati order kaere, ngationane kuti ndikati order, muntaura kuti order ndiani. Tinganakirwa ene nyaya dzinonakidza maningi nedzekunyengana kwaanhu. Tinganakirwa maningi kuti anzi anhu teiti kuti he ubano he unoda kutoenda kutolatudzwa, unongaita kutolatudzwa kana ulatuzwa. Kana unongaita zviita. Kana nambuya mwenapo musambowapembedza ba. Bosi apa izwa ika tinoda kuti tibetserane. Mbuya wari kutaura zvari kutaura, muramba mwendotaura. Muramba mwendotaura apa chitarisai mbuya acho akanyengwa zirawo aya mbuya akadai naye kuti aitwa mbwatata. Mutotsvedza zvimwe zvacho. Tapedza totaura muramba mwendotaura. Komoiona vari kutaura kuti inini handina kuroora. Pane vana varora, pane ana arorwa. Podi kutora mhuri yacho yese. Ini ndosara ndisina mwana. Ngaiuye, tinoida yese. Ngaiuye ya. Akuchengeta. Zvakapera kare, taane zvaona masi. Zvakapera, tode zvana masi mambo. Tode zvana masi, zvakapera. Vainga utomwembera. Zapindira mambo itaura. Musaiti kuti anzi muri azaya hode, azaya oshanja ka. Zvakafanana nemwana wakashanja wopamuchatora wakashanja kwamutoo. Wakaenda konyengwa neumwe munhu. Munhu wacho wabatwa, wochaiwa, wodini? Wofa. Wafa kuti ndio zviri. Kogomba racho dai rakabatwa rikachaiwa parofa pone. Baba support ani ndebvu dzekuchena kuti ngauye ese amani ati nambara zvokugarara nhasi. Ndinokumbira kuti mugadzirwe kupa foundation yeupenyu hwenyu hwakanaka. Ko tikabvunza mbuya acho kuti zvakanaka mbuya, isusu mukwambo urapo wati hanzi isu tokwanisa kana kuti hanzi mukadzi handichadi naana. Imimi muperekedze kune mukwambo wakamunyenga uyu. Munokwanisa ere mimi? Wati andimuzivi. Amuzivi. Aziye wati andimuzivi. Saka imwe muganda ere. Saka mwana wangu unogara naye naazukuru ese. Ndinotoada ngoti amweni azukuru aropa. Hino ungarye mari yemwana wangu yama yacho ana waro. Asina nokumbochengeta. Kana nesenda rabhadhara vana. Kweza asina kumbochengeta ere. Pamutemo amenati zveshuwa mukwamba ana kubvise mari hani zvere asi mataurire muri kuti here zvonga ndi mune lingi yekuti hai enda unyengwa iwe aiwazvo hani zvere iyo inyaya
ndosaka ndikazongera pamweni pachona mutemo wedare harisi chidhindo panhu anorambana zvekurambana munorambana muri kumhatso kwenyu. Saka uyu nekumwe kutaura kutoshuma kuna mambo baba wake kuti ini kwangu zvakasiyana asi kuti dare harisi chidhindo aitika chiripo neshe kuya kutaura kuti mambo wewe mukadzi wangu enda ndakagara naye for 12 years ndikamusiyawo ndikaenda kuMozambique kubasa ndoenda kubasa kuya ndopetuka kulatuzwa kuiswa manje ana baba acho manje ndo akuchitaura manje kuti wanga asina kudini kubvisa mari nyangwe ichinditaurewo iwe wakabvisa mari iwo kana akarasa matapano mapepa akapera kurasa hapana nechitaumba zvazvo yakaenda chinotanga chechitaurwa uzi mukwambo kuna asingazivi ndichitaura munhu kutanga uzazi mukwambo dhora charo kana $10 yekuti hanzi ndiri kufamba nemwana wenyu unonga watopedza masports ese zviro zvaya munasauzwa because ana baba umwe baba wakuziya kuti hanzi mukwambo uya ndinhingi zvinorandudzana paya muna makabereka midzimu dzimwe dzino dziri kumashure wandoitambidzwa kudai amweni ari kumashure atotambira kuti eya tatambira ndipo ipapa maipeta akuchitaura manje imu baba mwakuti wanga asina kana kubvisa mari yekundoti hanzi unoti ndiri mukwambo wenyu kana dhiringi tasai mbuya ya paari sembotasirawo eji yambuya ya samuta mbuya yana ukorwa iri sinzi ya mune makore mangazvinhu oda mune makore mangani 40 years 40 hanzi life begins at 40 matanga upenyu manje kune 40 years ejenya zvinowaazvifatsida ishu warori hai ana kumene dhora kumba kwenyaya ndinoambira pano wakauya nayo ndinoambira pano wakauya nayo apapo andirambe asine kuroora Second Red Cross, I don't to verify. I don't know one bimbo. Was the gender? You don't get them. My Peter Modality. Musarame amenyu ese kuti mari yacho yaanoroorwa ngaichenje ikwe aende kooroora ana anopinde dambudziko rekuti pane chichanetsa ave nadhi akwanisi kusorovhe nyaya dzemwana wenyu asi hungu imwe amutugu munokwanisa kubudisa mwana umwe unoroora mayacho amweni ana manjika imu ndi munofanira kudini kundye mari yawo kuti ana aemutirwe kuzoya kwemuri amutugu ane suti yekugona kugara neana zanana menati pane chinhu wani chendakaona sori muchachitaura muno mana baba nana mai muchiteerera pane mutemo unotaura kuti hanzi munhu wemukadzi aarohwi munhu wemukadzi aadai akomana kuna mumapowers etiri kukwanisa kana kupa kuwakadzi tiri mazimbabweans kudai so mapowers iwawo ari kutishatira its like Mozambique, do you know Mozambique ine time yekuti kana Friday kana chitatu ine time yekuti akadzi aubvunzi mukadzi ba unokwanisa kana kuenda kumafaro nemashamwari ake munozviziva but that thing atifani kuchiita ba ichocho icho turatidza manje totaridza kuna akadzi manje akona power imweni yekuti zvinozi mukadzi achaiwe mukadzi akashungurudzwa mumangara ipapisword akomana chitarisai manje netime yese iwawe ogara pamhatso pangu una ana angu kudaro ndopokusiya ndoenda kubasa ndopetuka wanyengwa apa ndakabvisira mari ndada kuuya kweuri wakutaura kuti hanzi zvinozi zvakadai yes zvinopanda pona pakaoma tionesesewo maningi panorwadza ndoisa murangu inini ndaida kuti haionini musaberekese mhosva pamusoro pemhosva yapapa iyi yekuti kwai uyo haana kupedza urora ngaiswa aside ngoti tine nyaya yeuhure
Zvaitongo iri yega yopo mutongo wayo wega. Imimi kuti mune nyaya yenye machallenges mukwashana kupedza kurwa mozofetsa nayo iyoyo iri yega. Musadziberekesa dziite mbiri unga ndongo kudai. Point number 2. Ana baba musasekerere mwana ari pahai ngoti waikupe mwana mukana kuti pai waifana kuhura ngoti haana kurorwa. Mwakutuma teshe akadzari nopai ngoti hauna kupedza kucherwa iwo enda wahura. Yapicture itosheka kumukadzi weshe. Mukadzi akabviswa dhora anotiremerera pamushaba akarorwa ngazvibate. Wapazwaere mbuya ikumwe. Munhu unazikuru nazikuru pakuti heya 40 years. 40. Ah, chisheshero chacho siyaenda. Kana munhu akanga aende kubasa mambo ngatisandotonyera uyu wakatoshaishawo chekutanga ngechekuti uyu wakadini wakashaisha asi kana munhu ukanga waende kubasa akomana ino akupa kwibota anhu we munozvizwa atetai aifana kudai akabata atete kuti atete ini ndofa ngenzara ndakumbodawo mwamuna iwewo mwamuna iwowo hasi wairambidzwa mukadzi kana kuti asaende kuri kubasa kumozambiki right kuya kweuri kwacho pamwe iwowo waidini wairamba maybe chaakuita kuti mai aya ati pamba apa handibvipo asi ndazwa kuti bai ati ndinobva ndinokwanisa kusimuka ndiende kumba kwangu mwakake mhatso here mumadhemu baba aya ndiwo akaka here kana kuti mundi mwakaka mhatso akasiya akaturu ndi ndakazosara ndoplasta mosimudza handiti right paindoda kumubatira pamunge pekuti pamwe mai aneka akaisawo maoko pamhatso saka kuti azosimuka manje kuti aende iwo aishandise goridhe rawo amupa uno kuti mambo here panenge pakati shate aya akashaisha ukaite chiro chako ukatwe magwere ako wotwa zvakanaka wopepeta wonyika woite musirwa wochena kuti mbungu wapedza potore bhakiti remavhu woisepo simba rako riyaya washandira mahara chero dai dangosimudze mhatso ari ega hazvichashandi ngeizvo akatozoita kana aone zvaanokukilema ndipo panavhubhuya apa motozokileme zvimweni asi mwambosimuke pamuzi chekutanga kairiwa chendaida kuti hanzi mutange mwaziva muromo wenyu wekutaura kuti eya of course eya ndakaita ndiri pamhatso wanga ane 12 years saka inini ndaakuti hanzi paanaye ndakarera umwe naumwe ndibhadhare 600 uchibhadharwa uchibhadharwa izuri anani uchibhadharwa uchizuri aumana zvimwe zviro kairi ngationani wakaura uri pamhatso pemunhu waakuda kuti hanzi tibhadhare saka waitohura kuti kubhadharwe murume wako wauya manje wauti iwe uchindibhadharisa futi ndipe mari yekuti ndakachengeta ana angu adasi bullshit dai zvaita amai kaire mwakaona kuti ndazvikorera mwaindoenda kumhatso kwamenad mwaenda kumhatso kwamenad ana acho munondoasiya andoripo kana kuenda nawo mwapedza mwotanga inyi kuti zvemunodini zvemunoda nyangwe atete motaura atete kana mai ane magirazi awo imai mwataurira iwona ndiwa izoti mwana wawo ichisvika kwakuti muroora wakazoti ndadini ndazvikorera nzara yanga yati wakadini wakaenda kumhatso kwake basi panoti mochiitwa pamhatso pacho mubhedha mwake mubhedhi mwake nyaya yekukwirana inondoramba ichitotapira ichitapira ngaichigurwa zvinokunakidza maningi zvekukwirana izvozvo
Asimani, kuziba jetere kubva pano ofamba sei kuzvinozi Uzawa kutochengetawo uyo wakalatusirwa mukadzi wacho. Saka nyaya yake isi kude wait for. Amina, nemakore mangani? Mena, 71 mwana wake une 40 years. Washanja kumhatso kwaaya. Hino aya ari kuti hanzi isusu nemishonga zvese wakatenda zviri apo nyangwe iyena wacho watendawo. Tinochiunzawo kwemuri imwimisa baba, muridzi wemwana. Because ati mwana isusu hatichakwanisi kugara naye because haungagari nepoto inonga yambobikirwa. Handiti? Inokanikwa. Panosvike point yawo handiti nekuti zvochocho amenati ndo amenati unopote mwekuti ndikubvunza here kana ane chimweni chaanonga ada haasazomboyi kumatso kwangu unondoyo mudare munoku handiboti kana kuti mwana waroorwa panguyo haiti ndizvo mwakutaura takamira kuti anomwati kwai ngaake ndaikuti muchasvike pakuti mwana wakashaisha imi mwana baba aifanira kuti mwana wakashaisha zvaakaita asi pane nguva yakareba iya ndo zvamaifanira kudai maita kutaurira nemukwambo wenyu kuti mwana wakashaisha saka tochidini uyu wautoti handichadi mwamuna ngoti mumwe awati handichadi nemukadzi pamusana pekuoma nguva imweni musoro yenyana baba maifanira kudai makawa pasi hanzi kuoma kwezviro ndoda kumutaurirawo kuna anhu ari umu mukati umu. Nyangwe ukaomerwa nechiro nyangwe usina baba usina chii, baba ako ekupeisira ndi mambo. Handiti? Ari mambo kudaro ndo zvaenda kuita urapo watova nemushonga wakatounzirwa nemukadzi kuzi iwo shamwari ngatiryisane kudai so because ini ndakazodini ndakazoshanja. Hino uyu manje baba acho manje anawo ndi menadu yani wakati Tongai inokomwa manje. Inokomwa sei munhu ashanja? Mutombo wake wapuwa here munhu ashanja. Uyu wauya kuchema kuna baba ake anokwanisa kubetsera kune zvakanaka. Iwewe watanzi Tongai ikomiwa. Hatichazivi kuti poto yadu ikaida kukomiwa pari. ndingachapati kudini yari kuramba saka totopingurwa sekuti haasi kuda Gomba ndiani? Makaona yakaitika kuSouth Africa iya. Gomba racho rakazi hanzi nderekwani? Unozi kwani? Pamutoo. Mukadzi ariwo kwamuchatora. Then kwakuita murume wacho. Murikona gomba rinofanira kuzikana kuti gomba iri ndiani? Gomba rinofanira kuzikana rikakonda kuzikana gomba akaere. Azvitifadzi. Ndiye ucharipa zvese asina kubatsira gomba ndiani? Cheke. Asi kuti ndanga ndoindofosera saka ndochindotenda kuti andizwa kune gomba ndorina inenge mwamuna wacho kuti hai pane munhu here wendandini anditomuzinga kuti anditorina negomba Mamunya kuti hai makanyemba handika
Ino mochofuna makanyengwa ndika. Ngomeni andichadi. Imwe muri kuti ochinyi. Makanyengwa pamusebe munhu. Muri kuti ochinyi ngomeni andichadi muri kuti chinyi munhu. Ina andichadi. Akuti kumbejonjo kunotongwe ndaa inonga iri pamunhu. Saka inotongeswa sei munhu wacho asikaduki. Unoripiswa sei wainyenge mukadzi womunhu. Gomba racho ngeri kupera ere rekuti harizivi kuti mukadzi womunhu. Ende ndaida kumudzadzisira baba. Shuwa munhu ungabati mumabhurangeti munhu odai una miri inonga kadai miri inonga yakadziwa dzakanongana. Baba unasa kuisa miro yako chekuziva kuti handimuzivi munhu padera pangu wakadai handimuzivi wapedza kuti handimuzivi. Singaita were kuata nemunhu zvakaita mugomari apa ndototi nguva inei kwatoti peshiwo ndokuda ndototi ndokuda ndotobatana kwatofukidzana bhurangeti tisikaziyani pasina kumbofonerana nzara yacho yangaita zvekudini apa ere zvandaonaka vatange kurambaniwanwa pasati pataurwe chinyi gomba dai anga ati mukadzi ndinomuda chinditaure chikomba chacho chaidai chabuda musi mumuziya chikomba chacho akatosangana nemukadzi kuti hazo kuhaza kwacho manje kere akadziya mazuva anaya ngatiende mberi muzani. Ndaida kubvunza madha kunyemba kuti akarepwa here tasikuziva gomba racho rakamanyemba. Hatinambozwe chini ndakarepwa. Mabvunza nganditite gomba andirizivi. Asi munin'ina wake wakanga ati hai mukoma ane nguva yakareba. Ndakatomboafonera kuti munin'ina wake uri kundipimba. Ndakatoataura. Ndati gomba munin'ina wacho ndiye munin'ina wacho Samson wakati kwazwi hai mai guru zvadini kutoti ngoti mukoma achauya ane nguva yadini yareba iwona ndichotomboafona ndikati munin'ina wanyu uri kudini uri kundipimba munin'ina wacho chakomba kwangu taona kuyana ndiko iri kunogara apa ngoti Ndakabva kuiga muna December apa ndio ari kutaura ndakabva kuiga muna December munin'ina wangu ndio ari kutaura Ataenga
mtemo mana oda pandairika pamusoro pandairika mtemo iwo kaisimukaje pandairika mtemo manyatsomaterera ndati munomu hatidi mabhopfu ngatisimudze muoko tonyatso kuzwisisa zvinenge zvichitaura munhu tingatenderera nyaya tinadzo dzakawanda nyaya iyi ayatenda kuti zvakadai pane utsotsi uri kwavo kuti hanzi ngei achizotaura kuti hanzi munhu inini wendakarara naye muning'ina wako muning'ina wacho muning'ina wakafa usina umbowo wekuti unotaura ya kuti shuwa ye monini ndakanyarara ndichitaura babazwa amboti hanzi zvakanaka hapana kushata oda ndikakwanisa kugurawo ndechiti hanzi ndinokumbira kuti mbuya nemhuri mwese makadai ndiri kumudawo next court ndemuda next court yangu ichaita emergency musi wechitatu ndinoda kuti muwewo panapa nana baba yenyu iwawo nechikomba chakamurara ndiyeti nechikomba chakamurara kana musina amuna chakafa oda chikomba chakafa era mbuya gomba rakafa here gomba munhu akarara nemi hazvire kuti hanzi kana munina uyu akarara nemi ari ega akafa kune umwe unokangarara kuti nemi ndabvunza ndikati hanzi mbuya gomba remuri kutaura rakafa here bhozi ngati hanzi munina wauyu apa wakafa ndipindure iwo kana mwechiti gomba rake iroronge weti ndiye see the way forward ba ndipindure iwo mbuya sara mati ndati eya ndiyo ega ndiye zvakanaka ndokumbira kuti hanzi handichaiti next Saturday ndakumuti hanzi mubude pabanze ndoda kuti musumuke muchibva panapa apa mwasumuka muchibva panapa muri kusimuka nemupurisa mwasimuka nemupurisa muri kuenda kung'anga mwaenda kung'anga muri kuenda kovherifaiwa maererano nezvinhu izvi paruzika zvindataura pazikeni bozi mumakuramba mauti hanzi munina wau gomba tirikuida gomba tichirida munhu kana akashaisha chinozi chemunhu chinonga chakavhaiwa nekuvhara nemavhayo mavhayo munoaziva kuri kumombe mavhayo awo namakocho mavhayo munoaziva miti kadziva dzakavharwa nemavhayo yakanga matanda anonga anogara pachibati mombe watobvuma kuti wakauraya munhu saka maboridzai munhu shwamu dzake futi iyeyo pamusoro uri kuuya nemunhu wake toda kuti mutonge nemunhu wake aripo bozi watouraya futi uyu wacho wafa ndeti wafa kaere ibhokisi rinondofamba iri tochema uri uya shuwa mwari kaere zvindarwa zviya zviya kuti umwe naumwe ka simukweka amwe ndokumbirawo kuti hanzi mudziona anababa yenyu anababa yenyu ndo achawanemi panyaya yenyu hatichazivi muri kumhatso kwakaya muri kumhatso kwani ndabva ndiri kushamisa kumhatso kwani pamenandi baba awazuro varari kwangu zuro amuna kubva muri kwaya waimimi mwabva muri kumhatso kwababa yenyu vamukuru kutaura zvamuri kunyatsojekesa kuti ndakabva kumbazuro ndakauye kumhatso kwababa vangu zuro hamukwanisi kuzvitaura zviro zvomukate mwakamanikwa munomo akauya nezuro kwamenadhia ichepa here achibva ari kwauri achibva ari kwamutugu mutugu uchagara bwere mutugu wacho achagaripo saka uri kuti papenyu here mungoti pamutugu asigara wavaramba kudhara hausiriwo wakalatudzwa but unogona kumbopinde kudisplay una mukatiri soda una mukatiri
Oda. Zikutesta mama. Ngasa ngakota kae mashubu. Nawasha mwali kuti ngatingarani. Kuza mtora. Mukaita ndikati oda ka shamwali kuramba inotaura. Andizvi. Une mukadzi ere? Une mukadzi. Mukadzi wako onyengwa. Anyengwa mukadzi wako. Toti example ndini mukomana. Ndoti wanga waigare peri pamba pacho. Hanzvadzi yangu yanga yakufane nzara. Wasagara pamba. Apa mukadzi wako yo. Ndoenda kumhatso kwako yo, ndoenda ndopindeyo. Ndoendeyo. Ndenda ndopindeyo, ndapindeyo. Yo. Mubvunze munofana kubvunza kare, munofana kuzota zama ndabvunza mubvunzo. Baba yangu, ndaipo mukumbira ukati. Ndopinda ngwani. Zvinyi zvaunoapply awo pamberi pedu. Ndopinda iweyo. Muzafa unotipedzere tasi. Ndanyarara. Aiwa. Akana, ndopinda imomo. Kungotaurira kuzwa zvamira sika. Anokane. Oda. Oda. Kuchinjeno kumbira kuti adzike mimi amarapa. Mumira kumasure ndiri kumupa mupurisa. Ndapa mupurisa ndiye uchamubetsera panyaya yedu. Panozika here. Mambo agura. Menadu. Pamusoro uyu Menadu. Mungaona intera bati ino dai. Menadu. Unofana kutora anhu shuwa. Ina hangu muzaya wangu. Muzaya wangu kuti kwesere kwacho kunga kunoti netsei. Yeti kwesere kwacho kuti musoro mwacho kuti mira zvakanaka munoka musina. Wakazotomira pamweni tichipuwa mapresent. Honorable. Kwako yako mhanya ko yako kuvuka mambo. Akabuda paZBC eti ndisekuru angu iyeno. Saka ino naye zvikupenga mwechiti ndisekuru angu mambo sene nazvo izati. Vapazwa. Nasa mudzengerera azukuru. Sene nazvo. Pari pauzara mbosiye zviri pabasa. Tapa basa. Muzaya wedu mweni ndiye wakashanja. Ngatite kuti zvinhu zvidi zvifambe. Mapazwa muzaya. Zvipere pano ngoti pamunozoenda kunganga atizoioni mari kubvise kunganga atizoioni mari kubvise kunganga abuya zvokuti munun'una wacho abuya kuti munun'una wacho asi mwamuna wacho waimbo mutomuchaire foni kuti mwamuna wangu munun'una wako uri kundinetsa ureri wakambochaire foni wakauraya uyu uchasangana naye. Uyu wakauraya uyu watosangana naye. Muda kupinda muni. Ayer na bebe na he pinatenda. Amungakori. Ndine munhu mudairo dzevanu. Ayer